Vedari tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka ka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, hide my identity. Muri sei mukoma? Ndiri mukadzi ane makore 35 years ekuberekwa. Ndakauyawo kuSouth Africa, this was 2 years ago. Ndokubva ndatanga kuita zvekutengesa muviri wangu, but ndokubva ndazoendawo pamadating sites. Ndakati ndaenda pamadating sites ndokubva ndazotanga kudana nawo nemunhu wangu, but munhu wangu uyu iye ainge asingazivi basa rangu. Aigara kune imwewo province muno muSouth Africa, but iye ainge ari wekuZim zvekare. Takabva tazoronga paya kuti tainge tichifanira kuti tinge tichizoonana. Ndokubva ndazonomuona, iye akabva andifarira, neniwo ndikabva ndamuda munhu wangu. Ndokubva ndaratidzwa hama paya, akabva anditi iwe uchienda kumba, kana waenda kumba obva wazonoudza hama kuti ndinouya muna August. Semunhu ainge achiziva zvainge zviri pamba. First mari yandakaita nechibasa changu ndakabva ndazochengeta, ndokubva ndazovakisa pamba, nekuti pamba painge pasingaiti. Baba vainge vakashayika mugore ra1997, saka pamba pedu painge pachinyadzisa zvekuti pandakabveserwa pafirst marriage zvaitonyadzisa. Ndapedza ndakabva ndapiwa pressure. Ndine mwana wangu mukomana aidzidza kuHarare, saka pandakanzi nemurume uya aiva May tichinogara tose achiti August anobvisa, saka first month end hatina kuseva kana cent. June hatina futi. July ndo pandakaona kuti ndakanyeperwa zvekuti ndichanoroorwa. Ndakazoona kuti murume ainge ava kufonerana neex-wife yake, apa vane vana vatatu. Ndo pandakasarudza kudzoka kubasa rangu zvekare. To cut the long story short, pandaiva ndichangotanga I met a Zulu guy, but aingova ma-on and off. Then in April akabva atanga kuita serious relationship, then tava kudanana ndokumushanyira. Then he promised me to give me mari yebusiness akati 4,000 rands, but aida kuti ndisiye chibasa futi ndiye kuzogara naye kwaanogara. Saka ndakaona kuti ndiri kutambiswa bhora risina mweya futi. Takataurirana kuti achinje pekugara, akachinja, akatenga utu mudziyo zvebachura ane 40 years. Saka this holiday yeWomen's Day ndakaenda kumba ndokufarirawo ane maplans neni. Yes, but problem haatengewo hembe, anotoshandawo kukambani yakanaka. Chakazondinetsa kuseni pakutsvaira mumba ndichimuvha bed, ndokubva ndazosangana neused condom. Ndakabvunza semurume akangoti I will explain. Then ndokubva ndakumbira phone ndichida kuona mapictures, ndokuita musikanzwa wekupinda paWhatsApp, ndikabva ndaona zita rangu rakanyorwa kunzi friends love. Then ndokubata machats ake neumwe musikana waanotoratidza kuti vanoonana. Ndakatsamwa ndikapopota. That same night ndakabva ndazoramba kuita bonde naye, saka akabva azotanga kupeka hembe dzake achida kundisiya ndega mumba make. Akazviita 2 times, kupeka achiunpeka hembe dzake. Kuseni ndakarongedza twangu twese, hatina kuzotaura tese futi. Iye mufesi anogara kuPretoria, saka mubvunzo wangu ndewekuti varume ava havasi kuda kungonditambisa here sasingle mom. Munoziva chinondirwadza, ndaitovawo nditori intercessor kuchechi kwedu, ndichitoona mavisions. Ndakatombosvika pakunzwa kutaura kwaMwari kuHarare. Ndairarama nekutengesa hembe, life ichitoendeka, but kubva pakatanga lockdown zvinhu zvakabva zvazondiomera zvekutadza kana kubhadhara rent. Ndo pandakaonawo friend yainge ichitawo zvekutengesa muviri nekuonawo midziyo yaaitenga, ndokubva ndazoita ruchiva. Saka takabva chakaita kuti ndinge ndichizovawo single mom. Ndakasangana nemurume aiita seakaremara kumeso, ndokunzwa tsitsi, ndokutobvisirwa, asi ndakazoona kuti ainge aine mukadzi nevana vaviri. Ndakamboshinga, asi nenyaya yekunamata ndakazosiya, ndikati Mwari vachandipawo wangu. Everyday ndiri kuregreta sarudzo yekuuya kuno kuzotengesa muviri wangu. Ndinozviziva kuti dai ndakarambira ndiri pamabve angu ndakatoroorwa nekutochata, but I think kuti ndakatsamwisa Mwari. I am trying to save some money so that I can start a business, but ndinotya kuti pamwe mari yacho itori cursed. Apa kumba ndiri inini futi the breadwinner, apa ndiri kuzama kunamata, asi I am not sure kuti minamato yangu iri kusvika here kuna Mwari.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi mubvunzo wangu unoti, nebasa iri randiri kuita rekutengesa muviri wangu, kutiwo minamato yangu inotombosvikawo here kuna Mwari kana kuti haitombosviki kuna Mwari zvachose? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma wangu, ndiri munhu ari panguva yakaoma nekuti pari zvino ndiri kutorwara. Kuti ndirekode audio ndinobva ndatadza, saka ndichangonyora muzvidimbu mobva mazobatanidza. Nyaya yangu yakamira yakadai so. Makore ekuma19 uko ndichiri kurangarira pandainge ndichiri grade 3 taigara kumusha. Pakabva pazouya vamwe bamunini ava vedu vaigara muHarare. Vakasvika pamba vakabata kamera vakati ivo vanoda kutitora maphotos. Hapana chimwe chavakauya nacho kusiya kwekamera. Vakatiunganidza inini nevanin'ina vangu 2 vakatitora mapictures akawanda ndokubva vaenda. After 6 months vakadzoka vakasiya 2 maphotos. That day ravakaenda usiku hwacho ndo patakatanga kuita dambudziko. Ndakati ndakarara kuhope ndainge ndava kubatwa nemadzigirira, ndobva ndatanga kuona umwe mukadzi ainge achiuya kwandiri achiti, hesi murume wangu, ndakakupiwa kuti unge uchiita murume wangu zvinhu izvi zvaingoitika each and every day. Saka ndakazongojaira kusvika ndava nemakore 18 years ndava kuti ndinge ndichizamawo kupfimba. Ndinoti kana ndikada kuzama kupfimba musikana kana kuti mukadzi vanotondiudza kutoti nditori neumwe mukadzi wandinenge ndichifamba naye, but inini kana ndikanzi ndine mukadzi wandinenge ndichifamba naye ini wacho handimuoni. Nawo ndava nemakore 38 handina mukadzi. Ndakamboedza kuzvifambira, ndinongoudzwa kuti inini ndakaiswa mhepo yechikwambo pandiri. Ndatambura ndiri kutsvakawo rubatsiro mukoma. Mufamily yana baba vakazvarwa vari 15 asi kwasara vanhu 3, bamunini ivavo nehanzvadzi yavo navatete. Vamwe vose vakapera kufa ende vaingofa zvainge zvisinganzwisisiki. So this year ndakavashanyira ndikati, baba, ndatambudzika, ndinokumbira kuti mbofamba. Havana kupikisa, ndokubva vati chisara uchitsvaka nhamba dzevabatsiri kwatingaenda 5 days nokudzoka pamba pavo. Apa vainge vakadzima foni, ndokubva ndangobva hangu. Iko zvino chava kuitika ndechekuti ndinoti kana ndakarara mukadzi uya anotondishanyira kuhope, anouya kwandiri akaita sekunge nyoka. Ndinotonzwa kutofambwa muviri wangu wose, then nyoka iya inobva yatanga zvino kuchirara neni futi. So ivo bamunini ava vakazondifonera vachindiudza kuti ndiri mwana mudiki, vakandiudza kuti ndichafa mafiro anorwadza. Nawo ndava kurwara, ndakangonzwa sekunge ndabayiwa kumusana, ndokubva ndatotanga kutopera simba. Saka zvakatondiomerawo mukoma. Ndiri kutsvakawo vane moyo yekubatsira pamwe zvimwe kuda ndinokwanisa kurarama. Kufa handirambe hangu, asi ndinodawo kuti ndinge ndichizofawo ndasiyawo budzi rangu pasi pano pezuva. Mungabatsirawo kana mukaposta nyaya yangu. Zvakawanda ndasiya zvinoitika mufamily. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu ava. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi kutori nemukadzi uyo anouya kwandiri achirara neni. Pari zvino hanzi mukadzi uyu ava kuuya obva ashanduka, obva aita kuita kunge nyoka. Strange things indeed they do happen in this world. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndakakanganisirwawo naamai vangu. Amai vangu ivo vainge vachiita zvekun'anga, saka amai vakabva vazotigadzira. Apa amai vangu vainge vaine kamwe kahotsinye kaya kekuti vaitoti kana munhu akauya pamba achida kubetserwa kurapa here, amai vangu vainge vachirapa, but vaita sekunge vainge vaine shavi riya rainge richiita kuti vange vachingonzwira munhu godo. Munhu aikwanisa kutoti kana akauya nemotikari yake, ndinorangarira kuti pane umwe murume uyo akambouya pamba pedu uyo ainge achigara kuBulawayo. Murume uyo ainge aine imwe BMW yake X5. Amai vakabva vachiva motikari iyeiya. Saka murume uyu paakauya ainge aine mwana wake ainge achipenya
vakatenga, then umwe wacho ainge achirwara nechirwere chepfari. Amai vakabva vazoti vana ava vainge vachifanira kuti vange vachizombogara pamba pedu, ndokubva vagara pamba pedu vachirapwa naamai, ndokubva vazopora. Saka vainge vakatenderana nemurume uya kuti ainge achifanira kuti ange achizounza mombe 2, 1 for each and every child that she had held, but zvadaro amai vangu vakabva vazoita hundyire. Saka from the day murume uyu paakasiya vana vake, amai vakatondituma inini personally, vakabva vanditi mwanangu, ndikuda kuti unge uchienda kunonokora apo panga pakatsika mavhiri emotikari yemurume uyu. Ndokubva ndaita saizvozvo, amai ndakabva ndazovapa ivhu riya, then ndokubva vazotanga kuita mhiko dzavo. Murume uya he was a businessman, ainge achinzi ainge aine bhucha kuBulawayo ikoko. Then akatouya nechimwe chitrack nemombe 2 sezvavainge vakatenderana naamai, but amai vakabva vazomuchinjira murume uyu, vakabva vamuudza kuti vainge vava kuda motikari. Akamboramba murume uya. Amai vakabva vati hapana hapo problems kana mombe dzako chidzokera nadzo. Murume uyu akabva ati gogo hazviite kuti ndinge ndichidzokera nemombe idzi, ndokubva azongodzisiya zvake. But murume uya akabva azodzoka, akatongodzoka, vainge vaine dzimwe motikari 2, then ndokubva azosiya BM yaya. Amai vakabva vazoitengesa. Saka amai munhu wekuti vainge vachingofarira mari ende vasingagutsikani. So vakabva vazotigadzira, vakabva vati vanangu, ndikuda kuti kana mazoroorwa munge muchizoroorwa nevarume vane mari. Fine mukoma, ndakabva ndazoroorwa nemurume ane mari uyo wandinogara naye kuno kuSouth Africa, but not after each and every 2 kana kuti 3 months ndinotombomusiya. Iye haatomborina simba rekuti ange achindibvunza kuti koiwewe naye mukadzi wangu, why is it you are always going back to Zim? Because ndinongogara ndichingoti kana ndikagara naye kuno ndobva ndadzokera kumusha. But chaasingazivi ndechekuti muHarare zvekare nditori neumwe murume wangu uyo akatondiroora in secret. Saka amai vakatigadzira, but inini I think kuti vakabva vanyanyisa kundigadzira kwacho. Mushure mekunge ndatanga kudata murume wangu uyu wandakatochata naye, vakabva vazondigadzira zvekare, vakabva vazonditemerera dzimwe nyora dzavakanditemerera dziripo pasi pemazamu angu zvekare nemuzvidya umo. Saka nyora idzi ndo dzinokonzeresa kuti murume uyu kunyange akasuspekta kuti there is something that is going on, anobva azongozvinzwira nungo. Uye zvekare nehama dzake dzakatogadzirwa naamai vangu. Ipapo pavakauya vachizondiroora, amai vangu pane zvavakaisa muchikafu chakatongodyiwa musi wacho iwoyo pandainge ndichiroorwa. Munhu wose akatongodya chikafu ichocho, akatongodyawo mushonga iwoyo wekuitira kuti vanhu vange vachizongova like mafuza when it comes kunyaya dzangu. Saka from my husband's family side hakuna kana anotombokwanisa kusimudza musoro. Even on my wedding day mukoma, hakuna asina kudya chikafu ichocho chainge chakaiswa mushonga naamai vangu. Then takati tati garei, amai vangu vakabva vati ndava kuda kuti unge uchiwana umwe murume. Saka amai pavakati vainge vachida kuti ndinge ndichiwana umwe murume, ndakatofungidzira kutoti zvimwe kuda amai vangu vainge vava kuita zvemajokes. Ndikati nhai, makambozvinzwa kupi kuti mukadzi akaroorwa akachata anobva anzi ndava kuda kuti unge uchiwana zvekare umwe murume? But amai vakabva vatoti ndo zvavainge vafunga izvozvo. At that time tainge tichiri kuZim, then amai vakabva vazondipa umwe mushonga, vakabva vanditi ndoda kuti unge uchizodanana nemunhu ane mari. Ndokubva ndazovaudza kuti ndainge ndasangana neumwe murume ainge andiudza kuti iye ainge achindida, ainge aine mari dzake. Vakabva vazondipa umwe mushonga, saka ndakabva ndazomubikira chikafu murume uya, ndokubva atotanga kutondida like addicted to me. Then amai vakabva vazoti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizokurudzira murume wangu, because murume wangu iye kunoku is a doctor, so akabva azotsvaka basa kunoku, ndokubva tachizouya kunoku. Saka panguva iyo paakambotanga auya kunoku ari ega achindisiya kumusha, then ndo pandikabva ndazosara ndichisimbisa marriage yangu nesecond husband yangu. Ndokubva tatoenda kumba paya ndikabva ndatobvisirwa mari, but ndakabvisirwa mari in secret zvekutoti vanhu havana kana kutombonzwisisa kuti what was taking place. Vamwewo ndo vakangofungidzira kuti maybe first husband yangu uya ainge auya kuzongopedzisawo zvainge zvakasara. Ndokutoroorwa paya mukomana. Saka inini ndakaroorwa 2 times
and I am still in my 2 marriages. Saka zvandinoita ndizvozvo mukoma, ndinomboti ndikagara kuno kuSouth Africa ndinombogara maybe 2 months kana kuti 3 months, then uya iyewo nekuda kwekuti ndinongogara ndichingomupakicha mishonga, hapana kana paanotombofunga nezvangu, and at the same time ndakapiwa mushonga wekuti ava vanhu vari vaviri havatomborina pfungwa dzekuti vange vachindihurira kana kutaura nehama dzavo. Saka uyu anongoti mukadzi wangu ari kushanda ari kuJoni, uyu pandinenge ndichimusiya ndichibva kuno kuJoni anenge achingoti ari kumboenda kunoona vana, but I feel as if now ndava kuchitanga kupanisha vana, because mwana wekutanga wandakazvara nemurume wangu wekutanga ndiye wandinoziva kuti ndiye wemurume wangu wekutanga, but vamwe vose ava vatatu handitombozivi kutoti pakati pavo vari vaviri uyu ndewani uyu ndewani. Saka ivo amai vangu ndivo vanogara nevana, saka ava vari 2 ndo vanongopota vachingoenda vachingonoona vana. Zvinoitika pamba pedu mukoma zvimwe zvacho so zvinotyisa. Amai vangu munhu wekuti ivo vatori neumwe mushonga wakashata. Saka I don't know kuti how can I free myself from my demonic mother. Yes, I know ndinoita sekunge ndava kutuka amai vangu, but I feel as if amai vangu vakatogarwa nerimwe demoni, and I feel as if amai vangu vanotoda deliverance. I feel so sorry for vanhu vose avo vanouya pamba pedu vachiuya kuzorapwa naamai, even though amai vangu ivo vaine masimba, but still even though vachikwanisa kurapa, but vane kamwe kakutsinye kavanozoita. Ndakatomboshamisika nerimwe zuva pandakapinda mubedroom mavo, ndo pandakabva ndazoona kuti mainge muine chimwe chitswanda muchitswanda imomo. Ndakati ndichingovhura ndobva ndazotoona kutoti mainge muine mari iyo yainge irimo. Dzimwe mari dzacho mukoma, mari dziya dzatakamboshandisa kudharadhara mabearers check, vamwe vainge vakauya nemari dzavo panguva yacho iyoyo vachiuya kumatare vachibhadhara mari dzedare nemabearers check. Dzimwe dzacho ndakatodziona dzakatoiswamo muchitswanda ichocho, dzakatosungwa nemicheka yakasiyana siyana, kuri kutosungirwa chiraramo, because ivo mutemo wavo vanoti kana ndikakubatsira zvako zvikaita unofanira kuti ungoramba uchingoya kwandiri uchingounzawo magroceries. Vaiva vekuti vanongoramba vachingouya vachivapa magroceries nei zvipfuwo nezvakangosiyana siyana. Vanhu ivavo vanongoramba vachingokomborerwa chete, but uyo anongoti kana akauya kwavari only once obva atoti zvangu zvaita, saka handisisina basa navo gogo ava. Saka amai ndo pavanobva vazokuganyira, but inini ndinorwadziwa mukoma nekuda kweupenyu uhwu hwacho hwavari kundiraramisa. Ndinotya kuti nerimwe zuva kana mishonga iyi ikazo expire, ndipo paya pamunozonzwa zvichizonzi kune mukadzi uyo akapondewa. Saka I don't know kuti ndoita sei. Even though zvinhu izvi ndikati ndinoda kuti ndige ndichizvigadzirisa, ndinozvibvunza kuti zvino ndozvigadzirisa kunani apa? Ndiri mwana futi wen'anga. Amai vangu I'm sure kuti kana ndikangofamba chete ndikaenda somewhere vanobva vatoudzwa nezvinhu zvavo kuti inini ndafamba. Ndiyo confession yangu iyi mukoma yandiinayo. Kana mukazopostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizongizivisawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section ndichinzwawo miono yevamwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we unotoshaya kutoti woti kudi, unotoshaya kutoti woti kudi. Pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.